Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Kune vaya vari kubvunza kuti nhamba dzagogo ndichaisa link regroup mudescription box. Saka link iri regroup munongoritarisa mudescription box, then mobva majoina. Kana majoina mukatora mafone numbers, then mobva maexita zvenyu kuitirawo kuti vamwe vange vachizopinda. Hamuna hamo zvinenge zvichitaurwa mugroup imomo, munongotora mafone numbers acho andakangoita copy and paste mugroup imomo. So you can do that. Apa tiri kuitira kuti vaya vemaconfession, because vemaconfession havasi kukwanisa kuti vange vachizowana response, because vanhu vazhinji vari kunge vachingoti please can I have the phone numbers. So munongotora group ririmo mudescription box. Then paissue pane vamwe zvekare vakauya vachiti ndodawo kuziva kuti idzi nyoka idzi dzemumvura chii chinomboitika. Saka ndakazobvunzawo samaita kuti ndakangoforwarda imwe message yakabva kune umwe muteereri kwavari. Saka muchazonzwa samaita vachirespond panyaya idzidzi dzekuti hanzi shavi renyoka yemumvura. So you can listen until the end of the program, ndokwandichazoplaya voice note rakatumidzirwa richibva kwavari ivo samaita. So rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma Nashi, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane makore 31, asi ndakati ndichiri kuma 16 years ndakambogara nasisi vangu kwavainge vakaroorwa. Then one day ndakabva ndanzi navamwene vavo ndaifanira kuti ndinge ndichitora mishonga. Umwe mushonga wainge wakaita powder. Mushonga uyu wainge uri webrown but wakaita kunge hupfu, wakaita sekunge wainge wakaorera. Mushure mekunge vandipa mushonga uya vakabva vanditi iwe usabata mushonga iwowo nemaoko. Vakabva vatonditi chitombotanga waenda kunogeza. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonogeza. Pandakadzoka paya mukoma Nashi vakabva vazondipa chipepa bag. Vakabva vanditi kana wozoshandisa mushonga uyu pane zvandikuda kuti unge uchizoushandisa, usazobata nemaoko direct. Wazvinzwa here? Ndoda kuti unge uchizopfeka pepa bag iri. Ndakabva ndazogamuchidzwa mushonga uya, but mushonga uyu wainge uri zvekare mune kamwe ka plastic bag. Saka ivo vakabva vazobuda vachienda kumunda. Vainge vakati ivo sisi vangu nevana vasisi uye zvekare bamukuru nevamwewo including bamunini vavo ava vainge vari munin'ina wavatezvara wasisi vangu, vakabuda vachienda kunosakurira kumunda. Inini ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichisara nezvimwe zvizukuru uye zvekare ndichibika. Saka ivo vakataimira vanhu paya pavainge vobuda. Vanhu pavainge vava kufamba vachibuda gedhi ndopavakabva vazodzoka vachiita sekunge vainge vaine zvavainge vakanganwa. Vakabva vazouya vakabva vazondipa mushonga uya. Mushure mekunge vandipa mushonga vakabva vanditi vainge vachida kuti mushonga iwoyo ndinge ndichizouisa mune rimwe jagi remaheu avo avainge vakagadzira the previous night. Vakanditi ndikuda kuti unge uchiisa mushonga uyu mujagi iri remaheu. Ndikabva ndaita saizvozvo. Vakabva vanditi please ndapota mwanangu, wazvinzwa here? Ndikuda kuti jagi iri remaheu unge uchizorisa panzvimbo pekuti vana ava havazokwanise kurisvikira, ende hakuna anofanira kuti ange achizonwa maheu, nekuti kana mukanwa maheu awa ndinosvika mose makaita murakatira. Uri kuzvinzwa here? Saka panguva yacho iyoyo pavakanditi uri kuzvinzwa here, ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachida kungondichikidzira kuitira kuti ndisazosara ndichimanwa maheu iwawo, because vainge vachiti vakamagadzira in special way. Vakabva vazonditi kana wapedza kuita mabasa ako ose mwanangu, ndikuda kuti unge uchizotevera nechikafu kumunda, asi maheu awa usamakanganwa. Then vainge vaine futi mamwe maheu awo avainge vakagadzira, but maheu awa ainge ari mune kamwe kabhaketi kainge kakaita ka 5 liter. So ndakabva
ndachizotanga kuita mabasa angu epamba. Mushure mekunge ndaita mabasa angu ndokubva ndabika paya, ndikabva ndazotora bhara ndikatorana nezvezukuru zviya, ndokubva tazofamba tichiendawo kumunda uko kwainge kuine vamwe. Saka izvi ndakazozviita kuma 11 am. Ndakati ndazoenda kumunda kuya ndikabva ndazojoina vamwe kuri kushanda. Takati tiri pakati pekushanda kudaro, vanhu vainge vachikomplaina vachiti tava kunzwa nzara kani, tava kunzwa nzara. Ivo vainge vachiti kana tichazodya but kana tambopusha ndima. Takashanda I think kubva kuma 11. When it was somewhere kuma 12 vamwene vangu ndopavakabva vazotanga kufamba vachienda uko kwandainge ndasiya bhara muzasi mekamwe kamuti. Vakabva vazonotora jagi riya rainge riine maheu awa mukoma vakabva vangonomapa bamunini vavo. Mushure mekunge bamunini vaya vagamuchidzwa maheu, vakabva vatanga kunwa maheu aya, ndokubva vanzi maheu iwawo ainge ari avo vega. Vakadzokera zvekare kubhara ndokubva vanotora kamwe kabhaketi kaya kainge kaine maheu, ndokubva vati vamwe vose tainge tichifanira kuti tinge tichizonwa mukabhaketi ikako. Then bamunini vaya vakanwa jagi ravo remaheu vari vega. Ndokubva vachizoti nguva dzekuti tinge tichidya dzainge dzakwana, ndokubva tachizogara pasi paya tikabva tatanga kudya. Mushure mekunge tapedza kudya takati shandei, ndokubva tazodzokera zvedu kumba. So bamunini ava vakazotanga kurwara, vakarwara for almost a month ndokubva vazofa. But vachizotanga kurwara kudaro vakatanga kuzvimba dumbu. But chakaitika mukomana panguva yacho iyo ndechekuti vainge vabva mukutorana nemukadzi wemunhu, saka ndokubva vazobatwa vakabva vazotomboendeswa kwamambo. Saka pavakazotanga kuzvimba dumbu zvainge zvichingonzi maybe vainge vakarara nemukadzi uyo ainge akaiswa rukawo nemurume wake. But inini mukoma I strongly think kuti bamunini ava I think kuti mushonga uyo wacho wandakapiwa navamwene vasisi vangu kuti ndinge ndichivaisira mumaheu ndo wakazokonzeresa kuti vange vachizosvika pakuzvimba dumbu. Vakafa mukomana dumbu ravo rainge rakaita kuzvimba. Iro kofini iro ravakatengerwa pekutanga, kofini iroro mutumbi wavo wakatotadza kutopinda kutokwana mukofini imomo, ndokubva vazotoita zvekutogadzirirwa rimwe kofini nekuda kwekuti dumbu ravo rainge rakazvimba. But izvo zvinonzi hanzi mushure mekunge vazovigwa bamunini ava vanhu paya pavainge vava bhizi vofushira, hanzi ndopavakabva vazonzwa sound zvichiratidza kuti dumbu ravo rakabva razoputika. Saka ndozvakaitika izvo mukomanashi. Nyaya iyi kusvika pari zvino handina kana umwe munhu wandakaizivisa, because vamwene ava ndakazotanga kuvarota vachinditi unofanira kuti unge uchinyarara kana uchida kurarama. Vaiti kana vachiuya kuhope kwangu mukoma vaiuya vachiita sekunge murungu, ndobva ndati ko uyo munhu murungu ka uyo. Then vaizoti kana vasvika padhuze neni ndobva ndati kuingakwani zvavari vamwene vasisi vangu, ndobva vanditi unyarare wazvinzwa zvawakaona zvatakaita hazvitaurwi. So mukoma kana mukazopostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Kana kuri kunzi makapiwa poison naimi mukabva manzi munge muchiisa mumaheu imomo, which means kutoti mweya uyu wabamunini kana ukazonzi kwamuka ngozi, mweya iwoyo unenge wakatotarisana nemi because imimi ndimi makashandisiwa. I think it is wise dai makwanisa kuudza hama dzenyu, even kutotanga nasisi kuti sisi izvi ndo zvakaitika. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakamboba bhutsu apo pandainge ndichiri kuchikoro, saka ndaiva munhu uya wekuti ndainge ndiine kamwe kaucareless. At the same time amai vangu vainge vari munhu uya wekuti airova kana kuri kunzi ukadzoka kumba uchiti warasa chakati. Saka ndainge ndatova nesystem iyoyo yekuti kana ndikarasa chandinenge ndarasa then ndaibva ndatoenda ku lost and found, ndobva ndatonoba kana kuri kunzi ndinenge ndarasa masoksi
tai ndaingonotora tai oro masokisi iwawo. Zvino mukomana ipapo mushure mekunge tatanga kutamba zvedu bhora tainge tiri pabreak, saka ndakabva ndazobvisa bhutsu ndokubva ndadzisa pasaidi. Zvino mukomana takati tapedza kutamba bhora kudaro, ndipo pandakazoti bhutsu dzangu handichadzioni. Mukoma ndokubva ndatoona kuti it's either ndainge ndabirwa bhutsu dzangu kana kuti shamwari dzangu dzainge dzahwandisa bhutsu dzangu. Ndo pandakabva ndazoenda kuLost and Found ndikabva ndangonotora dzimwe bhutsu ainge ari matafis. Mukoma ndakati ndatora bhutsu dziya usiku hwacho ihwohwo handina kurara, ndakangorara ndichingofamba. Mukoma ndiri kukuhope kudaro ndaitonzwa kutoti ndiri kufamba but ndisingazivi kuti ndainge ndichifamba ndakananga kupi. Mangwana acho makuseni ndakati ndichinomuka mukoma ndakanzwa makumbo angu ndakati ndichinomuka mangwana ndaita kunzwa makumbo angu achiita kurwadza zvekuti kusvika pari zvino nditori neproblem yekuti kana kuchinzi kuri kutonhora zviya makumbo angu awa anenge achirwadza. I think kuti bhutsu idzodzo dzandakatora it's either dzainge dziri bhutsu dzemwana wemuroi. Bhutsu idzodzo mukoma ndo dzakazoita kuti ndinge ndichizosvika pakudzidza kuudza amai vangu chokwadi. Mangwana makuseni pavakandimutsa vachinditi enda kuchikoro, ndakabva ndavaudza kuti makumbo angu ainge achirwadza. Vakabva vanditi ko chii chakaitika. Ndikabva ndazovaudza kuti bhutsu dzangu ndainge ndisina kuzodziona mushure mekunge tatamba bhora pabreak, so bhutsu dzangu ndakati ndadzishaya ndokubva ndazoenda sezvandaigara ndichiita. Ndikabva ndaenda kuLost and Found ndikabva ndangonotorawo dzimwe bhutsu dzandainge ndisingazivi kuti dzainge dziri dzani. Amai pavakangonzwa ndichitaura izvozvo vakabva vazofonera vamwe vamudhikoni vainge vachigara padhuze neuko kwatainge tichigara. Ndakanamatirwa zvikanzi ndakamanifesta, but ndichimanifesta kudaro hanzi handina zvisvinu zvandakataura. Mushure mekunge ndanamatirwa mukoma ndakabva ndaita sekunge nani, but ndaigara ndichinzwa kubandiwa makumbo mangu kusvika pari zvino. Saka ndodawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti bhutsu dzemunhu uyu dzandakaba munhu wacho ainge aine arthritis here kana kuti maybe vabereki vacho vainge vaine mishonga yavaishandisa. Kana mukapostawo nyaya yangu please mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Nazvino kana kuri kunzi kukatanga kutonhora ndinobva ndatanga kunzwa ndichirwadziwa mumakumbo zvekuti dzimwe nguva ndinototadza kana kutofamba chaiko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma azvo vedu we, hanzi ndoda kuziva kuti munhu uyu wandakabira bhutsu dzake ainge aine arthritis here kana kuti. Let us try to assist him in the comment section. So nyaya iyaya yekunzi nyoka dzemumvura, you can listen to what Samaita has to say, then we can talk about it in the comment section. Maswera sei panawo mubvunzo wabvunzwa wemunhu anonzi anogona kunge achishandisa shave renyoka yemumvura. Ichokwadi vari kuvanhu vakadaro vanoshandisa yakaita senyoka, chipuka chinogara mumvura chinonzi hunga kune mumwe mutauro, vamwe vanoti nyamatsatse kune rimwe mutauro. Chinenge chiri kubandiko renjuzu, wakachitarisa chine musoro wenyoka choita muviri wehove. Asi kumazezuru kana kuti kumashona vanoshandisira shave iroro vashoma. Vazhinji vanorapa vachishandisa shave iroro vanobva nemhiri yeMozambique, ndo kunonyanyowanika vanhu vakadaro. Vazhinji vanorapa vachishandisa shave iroro, zvekuti takawana munhu anoshandisa shave iroro tinotsvaga dzinza rake toriona kuti ari kubva nekupi achienda nekupi, ndo pamuchabata kuti anenge achibva nenzira yeMozambique. Asi kazhinji shave iroro rinowanzoti rakagara pamunhu rinowanzotora mufananidzo wekutyisidzira, chekuti vamwe vanogona kusawana chavanonyatsoita kana kubatsira munhu, asi nemeso anenge amutyisidzira ovhunduka orohwa nebuka. Zvese nezvese zvaachataura zvichaitwa ipapo, pachaitwa kunge paitwa zvisvinu.
ipo pasina chinobuda pakupedzisira. Asi vanhu vanoshandiswa kana kuti vanorarama neshave iroro variko zvakare. Chaona kuti kumachechi kazhinji kune vaye vanomboenda kumachechi, vamwe vanoadaidza kuti machechi emabhidhiri. Madhimoni akadaro anowanzobuda zvizhinji, vanhu vachibuda vachiita zvekuzonyongoka kunge nyoka. Asi kurudzi rwechishona haruko midzimu yakadaro kana mashave akadaro. Tinenge takuda kunoifananidza nemashave akaita sana tsungunu aye. Asi kana vachibva rudzi runenge ruchibva nepaMozambique, aiwa ikoko ruri common kana kuti ruriko chaizvo, runokwanisa kunge ruchitoshanda kana rakaitirwa nemazvo, pasinawo zvekare zvakawedzerwa nechikonzero chekuti mumwe munhu anenge anotemererwa kana kuti arombeswa musoro wenyoka wekuti iye anenge achifembero. Dzimwe dzenguva nepaunozoona kuti anogona kuva chifembero asi zambuko pasina. Ndo zvakaita vanhu vazhinji vanowanzosvikirwa nemashave enyoka. Rinowanzovhundutsa shave iroro nechikonzero chekuti dzimweni dzenguva rinoita kuti kana rakauya riri pakuuchika, mwana anowanzobarwa ipapo auchikwa nemunhu ane shave iroro, muchaona kuti anowanzonetseka nechipfambi. Kana ari wechikomana anenge asina kudzikama, akasatonge achibatsirwa nedzikamiso, anenge ari mupepereki achingopengereka zvekuti unoona kuti mwana atinaye panapa haana kudzikama, nechikonzero chekuti harizi dzimu kana kuti shave rakajairika pavanhu, shave rakavandika ritsva, kana kuti rinokuti wakarinzwa unokahadzika kuti zvakadai so zviripo here, asi zvinenge zviritoripo, vanhu vachitoshanda nerakadaro. Kazhinji futi muchaona kuti rinonyakubata kuvanhu vechidzimai, kashoma kuti rishande nevanhu vechirume, rinowanzonobata kuvanhu vechidzimai. Asi munhu iyeye anenge ane shave iroro, paapinda kuti abuda hazviiti, chaabata hakuna chinoregedza. Ndo kaitiro kavanowanzoita, zvekuti akava munhu anokushandira unenge wawake, zvekuti unotya kana kuzengurira kuenda kuna mumwe sahwira kuti unzwe kuti matare iri neiri zvafanana here padambudziko rangu.